but chinhu chandoziva paupenyu kana akazorwara bajuju ndodota chokwadi akazorwana besides kuti ndododzokera kuita sei ndotoziva kuti this video achatoiona ngo akarwara akanzi auya mba mamai vake ndodza kuti musamuchengeti ndomutora ndimuchengeteni musi waanopora ndomudzinga tibva ndomba kwenyu why ndindodiseva zvinhu zvakaipa ivo ndo vanodiseva zvinhu zvakanaka paupenyu ini ndinokudiseva zvinhu zvakaipa ska rege ndigamuchire zvinhu zvakaita sei zvakaipa ivo ndo vanodiseva zvakanaka even nyangwe akauya akafa ngauya achemiwa ende anovigwa kana iye akanzwa kuti ndafa ngauya andichemi tikaita tese juju even akanzwa kuti juju hafa ngauya amuchema. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.